Go, boy. Yes, I'm mining. Hey, Guru, some village. Do you mind chicken? I said, do don't go, Hey, and so good. Hey, cool cheese. Now you go back, sir. You I'm winning. Hey. Ini ndakarota ari kuya kuhope kwangu akabata kakeke so ari kuti ndauya kupazukura angu kakeke wazora zvi ndikati mauya pazukura keke ndichindokagashira kakeke kake kabva kachinja kuita kanyoka ndobva ndati pepu ndikato pepu kandiri kuti Jesus ndopakamuka mwana wangu uchirwara sana wazwa zvi sara arwara ndaenda kuchechi mufundisi ndopakatora zvinanzi munhu achenjera amwe nenyu akakutadzai arida kuenda kwamainini kwamaisaka mazvona saka namatai asikana inini kwamwe nei handichipi ndakaenda kuendai mega kana akarwara mini kuti mhai murisei pafoni kana iri mari musapa mumaokoba mazwazva inini handisimbomira bamainini ndatiregai ndiendi tinoonana maiwe iko kukanganwa mbakwangu une zveufu here zandiruti zveuyu undipowo zveufu Rudolf, manje ni wangu wangu rushoma ndinotokupa yangu zvemari. Ai wazvinoshata. Ndinozvinoshata ndinotokupa yangu mari. Ndezvekubatsirana. Musi vabasa rachaendawo basa. Anobatsirawo pamunini sana. Shuwa. Atiti kavaini zvakanaka ina ndinotofambi. Asizvi. Muromo ndiwe kunyara. Hakuti. Zvamazwa mandozwa ose zvakadaro. Kunonamata murimo. Munotinamatira pamwe nyi munamato ndo nokundisa. Alright. Gagagoi. Kati mai anga zoro ya nedu nasi. Akatadza kuroya rume edu akatibarira. Ruka na saka dai anga dai asiposhi. Koyo mai mukadzi wasaka. Iyo wacho mukadzi wasaka same iyo. Ndati ino munomwe wamunoziva kai. Ndizvo zvati wazwazwa. Wanga ari kufonerwa. Ekutanga bani saka afona bvadaira zvakanaka. Kechitubva pafona munhu. Pana munhu bwai aisa foni. Foni yabva nazwa yes baby. Yes, baby, that's some rumor quarrel. Can I have another good? Because I'm we are that I'm voting by Yakazodin. Bakat. No, but for the own. You was a phone of Mumkazi. She can send any murmong. She can't mean him. Muda Zamakuta same mushroom. Muda calls the San Quasi. Muda can get his eyes in the moonshine. Stop. Urban murmurs urban. Saka, we happen. Yarpan, I had a day in here. I tell you, it's all riches. I'm going to go to the house. Come on.